Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchikoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Masquera Zimbabwe takujirai nyaya ya Aburitswa ne one of my political activists abuda achitawa achitawa zvinaumira mushe munyika yeZimbabwe zvinzi NeZanu PF haisi kuzobva pachigaro zvanzi Chamisa hazikuzokwanisa kutonga nyika ino yeZimbabwe. Tingade kuita nguva inotwa kuti mungonzwa zvataurwa nemurume wemamadziro zvamurufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Chibaba nguva yareba urikuona nyaya iri kuitika muZimbabwe iri kuburitswa nana Jeff Judah chichichi. Pane zvimwe zvandinogona kupokana nazvo zvaanenge achitaura kuti zvinhu zvinenge zvisinga kana muine ningirikini yamuri kuda kuita, muine strategy yamuri kuda kuita, hamuiti neWhatsApp neFacebook. You don't do that. Number one. Number two, takatarisa nyaya yavari kutaura. Ndakambozvitaura panapa. Do you know kuti kubva pa-independence, patakatora independence, tati chitongwa nema-foreigners through and through. Any Zimbabwean anda kuita rise up to the top, vaimuuraya. Tarisa history. Ushe wekunze akafa, Morris Nyagumbo akafa, vanhu vekupi vesa. Joshua Nkomo vaida kumuuraya. Lookout Masuku akafa. Dumiso Davengo akasungwa. All these guys are Zimbabweans. Nyango vari ikoko kuZanu. Eliot Manyika, Botagezi, ana ningirikini vanonzi ana Chindori Chininga, anani. Tarisa timu yevanhu vari kueliminatwa kuti ndaanani. Ende unduudza kuti vanhu ivavo ndevekupi. Ende vanhu vari kuzviita, even ukatarisa pa-political violence chaiyo. Political violence yemuZimbabwe haisi kukomitwa nevanhu veko. Those guys are not Ndebele, they are not Shona, they are not Tonga. Unongonzwa ana Banda, ana Chichi. And those guys vakatotora mutupo. Ndosaka muchiona muchinzwa vachiti chinhu chedu. They mean pachavo ma-foreigners. I can't understand why vanhu vasiri kuzviona kuti nyika iri kunyudzwa nevanhu vasiri vemuZimbabwe. Why do we allow all this to happen? Havasi vanhu vemuZimbabwe vese vaya. Ndudza kuti munhu wekuZimbabwe muZimbabwe pavanhu vese vaunoziva vari pamusoro pekuZanu ndiani? Vese ana ziyambi anonzani uyu wekujudiciary we Malava haasi muNdebele haasi muShona. Vese ana Rita Makarau vese vaya. Zvina ana Mutodi zviya. Anonzana ana ziyambi vese vaya. Vanhu vekupi vaya. The list is endless. Vese ana Temba Muliswa vakatora masene mwechiNdebele maZambians. Malaba muZambian. Anonzani Rita Makarau, I don't know, between Malawi and Zambia. Saka uri kuona pachao. Ivo ndosaka uchiona SADC. When people were talking about SADC kuti solve my problems ekuZimbabwe, I solve SADC because each country is represented nevanhu vayo. Kumalawi kune kuine munhu ari mupower, kuZambia kune kuine munhu ari mupower, Mozambique kune kuine munhu ari mupower. Ende ivo vanotochinjana. Pakabva Mugabe pakapinda Zambia, pachabva Zambia panopinda Mozambique. Ndo nyika dziri represented idzodzo. Ndo vanhu vari kutishungurudza ivavo. Ndo vanhu vari kuuraya upfumi hwenyika. Ndo vanhu vatiri kupururudzira kuti tine ma-leaders. Tosvika kupi vakomana? Ngatingwarei maZimbabweans musadaro. Izvi hazvisi zvekuti kuvenga vanhu. Ichokwadi chiripo.
ungaende here kana kune imwe nyika nyange wagara kumakore mangano otoita prime minister kana president, motorana imimi pachenyu mo-occupy mapositions ese, ofunga kuti vanhu venyika iyoyo vanoti chii? Nyange ukazviita South Africa chai, can you do that? Why tichipusiswa nevanhu vasiri? Tiri kufunga kuti maleaders edu akadai kubvira nguva yehondo vaiuraya Mashona, tongogara akaurayiwa, Takawira akaurayiwa, machinda akawanda eve Ndabaningi Stole anonzi ani nyange vavanoti mutengesi iyeyo, anonzi ani mudhara uya wechechi uyu wekola uya akademonizwa zvekutoti vanhu vanotofunga kuti I was a cruel man, but aiva asiri, aive Mushona, munhu aive mudhevele. Saka havadi kuti anyone, that's why muri kuona vachiabhisa Chamisa kudai. Chamisa kandewe muZimbabwe, Tsvangirai ndewe muZimbabwe, ndosaka vachinzwa vachiti haitongwi. Vakatobheja, vakatosainana pasi kuti hapana munhu wemuZimbabwe anotonga, because munhu wemuZimbabwe akatonga zvinochinja. Why? Because isusu masocieties atakakurira muZimbabwe ane mitemo yechivanhu, ane mitemo, tine tradition, tine culture. Saka kana tiri mumamisha muya, kumamisha kwatogara mumacommunities muya, mbudzi dzako dzikanodya munda mangu toenda kwashe, unonzi apa dyiwa nembudzi apa iwo uripa. Ukarova munhu mucommunity munotoendiswa kwashe sabhuku kana kwashe, unondoripiswa mbudzi kana mombe depending nekuti iwo akuvadza munhu sei. Saka izvi zvekuuraya vanhu zvekuita sei, tarisai history yevanhu vari kuita izvozvo kuti ndeve kupi vari kuuya vachiuraya vanhu. Ndonyaya yatofanira kusimba nayo. Vasiri vemuZimbabwe toda kuti titsvagane marekodzi kuti sekuru wako ivo vari kupi. Nongoona munhu akusumudza musoro achiabhisa vanhu, achirova vanhu, achiita sei, achitaura zvaanoda. Mainzwa zvaitaurwa naZiyambi Musunono, ana George Charambawo, vanhu vemuZimbabwe anongoitawo semunhingirikini, sezviteera dzimba izvi. Vakomana, ngatiregerei kudaro, ngatiregerei kudaro. Paya pakazara ana Matibhiri, paya pakazara anani mugovernment muya, ana Malaba, ana Makarau, anani vese mixed up. Ari vanhu vanozongotora Mashona mbichana, Mandevele mbichana, ende vamwe vanhu, and those guys vamuri kufunga kuti Mandevele vanosenzesa seinemu yechiNdevele, vamwe vacho atori maforeigners ekuti yaive cover chete yekuti ivo vaite sekuti vari kurepresenta vanhu vekumatebheleland. Ivo vari manyasa, mazambians, mamumbai, ari kuuya achisicochinja maseine motora mutupo. That's why muri kuona havachakoshesi tsika dzedu, hapana ari kuti representa, kwavo vanoita zvigure. Saka kwedu they don't even care. Ndosaka muri kuona zvinhu zvakaipa kudai, vari kuchanangira zvinhu zvese. Pakagadzirwa chisitechi chambuya nehanda, hama dzacho hadzina kudedzwa, hama dzacho ndaanani, hama dzacho vahera, ana Seke Mutema vari padhuza, naana Hwata ndokwakaberekwa mbuya nehanda. Vaive kupi? Vaive kupi? Ana Mutekedza, ana Nyashanu ndo vahera vacho, vaive kupi? Saka munondiudza kuti zviri kuchanangirwa nyika yondomuka kunguti hapana kwatiri kuinda. Ishu iyoyi ndo yatofanira kuti adresa maZimbabweans. Vanhu vanoita sevasingazvizivi, but vanhu vakawanda vanozviziva zvandiri kutaura izvi. Ishu iyoyi inofanirwa kudhilwa nayo. Tiri kutongwa nevanhu vasiri vemuZimbabwe, ende vanotori nemission. Pavanongobva papower kana zvikakwanisika kuti vabva vanotiza kuenda kunyika dzavo. Saka aiwa hakuna kwatiri kuenda varume. Aiwa ndozvandava ndichingoda kutaura bedzi. Ngativhurei maziso vakomana. Nyika yakatorwa nemaforeigners.
hapana muZimbabwean paakambotonga nyika iyi kunze kwakapinda mudharauya Muzorewa ichiri Zimbabwe Rhodesia, varungu vabatana naye, vanhu vachiri kuhondo. Saka kuhondo ikuku ndokwakatanga kuuraiwa mashona ese, ndokwakatanga kuuraiwa mandevele ese, vanhu vaifungidzirwa because kuZanu PF iwe ukangofungidzirwa kuti unogona kutora power watoo enemy, zviri kuitwa chiwenga zviye. But apa pachawo maforeigners ese. Saka hapana kuti isusu semaZimbabweans tawina, ese maforeigners. Saka vakomana tiri panguva yakaoma.